Masquera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya pane no channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigirai nyaya yakaitika kuri KucChiredzi iyo ya former councillor KucChiredzi ku ward 18 weanonzi Elifanos akatekwa nematombo zvakare ne vanosuspectwa kunzi supporters ezanu PF. Inyaya yaitika mushure mekunge pane another CCC supporter uyanonzi Tinashe Chitsunge uyo watiri kuziva akaurayiwa Glenview nemasupporters ezanu PF. Inyaya inorwadza, nyaya inosirisa kuti chiitiko chaitika zvakare sizvisinei Elifanos ari kunzi akaadmitwa kuhospital, haana kushaika asi ari akaadmitwa kuhospital. Nyaya inorwadza, nyaya inosirisa. Ndofunga pane video rabuda tatadza kusira video because iri very sensitive. Elifanos yakarara achiratidza kuti hazvina kumira mushe pachiitiko ichi muri Zimbabwe. Nyaya inorwadza, nyaya inosirisa. Saka former councillor ari kunzi atemerwa nyaya yekuti anga achidistribute maflyers muri Zimbabwe. Tatadza kusenderai video, tatadza kusirai video iri pachannel yedu muri Zimbabwe because the video riri very sensitive. Asi paTwitter yamakomborero aruzivishe yamuri kuona irapo ndo papost kwa video iri muri Zimbabwe, munogona kunoriona ikoko muri Zimbabwe. Nyaya inorwadza, nyaya inosirisa muri Zimbabwe. This is not fair. This is not fair. Why are you doing such thing like this? The politics are good also. The politics are good business. Amurki itaitso this. Azviko mani. Panapa pari kuzofiwa pano. Pano pari kuzofiwa pano. Tringobva tutano zvakanaka hapana violence nomwe. This is not fair.